Ladies and gentlemen, after the Apostle T.F. Chiwenga video where he was praying for Captain Ibrahim Traore, the president of Burkina Faso, ndaga receive a backlash yakanyanya. A lot of people, they were angry at me. A lot of people vanga vakandisamwira, but that doesn't come to surprise me. Antomboshamisike nazvo, because those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. Kana Jesu akapersecutwa, kana Paul akasvika pakuudza vatendi kuti now that I have told you the truth, if I become your enemy, that is the same with me. Zvandakuudzai chokwadi, ndava muvengi wenyu here. What is the truth? The truth is you should pray for the leadership that you have in your country. Zayoja, kuchechi kwandakakurira, that is what we were taught by Apostle E.H. Kuti. Every 1 January, panotanga 1 January egore rega rega pama 10 days, the first prayer point was pray for my leaders enye munyika. At that time pampaina President Mugabe, and then vabazoya President Mnangagwa. And taiva namatira, whether we understood this or not, but we had to pray for them because that is a godly command. Ansina Jesu, if you love me, you will keep my commandments. And what are the commandments? Ndoma commandments acho yaya. Ukona to command us. It doesn't matter no farira, cannot house farire, but it is a commandment. You should pray for President Mnangagwa and the government that is there. Kana uine auri kushuwira kuti ipinde, paichapindawo wozoinamatirawo. At this moment in time, pray for the government that is actually there. If you read 1 Timothy 2, inotanga ichitiyo, I exhort therefore that first of all, supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men. And the first of all, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God, our Savior. And the first of all, chekutanga-tanga, namatirai, nyengetererai, itaima intercession for all men, for kings and for all those who are in authority. Those who are in authority, that is the government. You should pray for them. And why should you do that? So that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Kana uri mukristu yaunonamatira hurumende iripo kuti tirarame upenyu hwakanyarara uye upenyu hune umwari, ndopanzi in all godliness, upenyu hune runyararo in all godliness, which means kutonamata chaiko kunogona kunetsa kana mukatadza kunamatira vakuru venyika yenyu. Kana muchitadza kunamatira vakuru venyika yenyu, hamusi pachokwadi chekunamata. Chokwadi chekutonamata chaicho. In fact, let me say it boldly. If you cannot pray for your president, if you cannot pray for your government, iripo izvezvi, you are not going to be able to live a godly life in Christ Jesus. Kana uri muZimbabwe, kana usingagoni kunamatira President Mnangagwa, and government iripo yacho iyoyi, haugoni kurarama muumwari. No matter how much you may try to be godly, kana usingakwanisi kuita zvandiri kutaura izvi, haukwanisi kurarama muumwari. Ukatoverenga verse 3 yacho inobva yati, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Kurati Mwari zvaanoti izvi ndo zvakanaka pamberi pake, zvaanoti izvi ndo zvakanaka pamberi pake, chekutanga-tanga kunamatira utungamiri huripo. This is why Baba Guti vainamatira vatungamiri venyika musi wa 1 January pama 10 days panotanga gore, ndo yanga iri first prayer point. Before manamatira kuti Mwari ndoda mota, before wanamatira ndoda mukadzi, ndoda pasa kuchikoro, ndoda mbereko, ndoda kudzingirwa madhimoni, ndoda kubvisirwa chirwere chemuviri wangu, vaiti tanga manamatira the first of all, which means even pa private prayer yako ndio unofanira kuita first prayer point kuti Mwari ndikunamatira vatungamiri venyika vari munyika muno, so that tirarame upenyu hwakanyarara murunyararo muumwari. That was the first prayer point, and that should be the first prayer point. Of course, you can talk about a lot of things with vasi perfect, vanozodai, vane mhosvo, vanozi havatibate mushe. You can talk about a whole lot of things, but ndopaunonzwa paunzi naPauro, for we are not ashamed of the gospel, for it is the power of God unto salvation to those who believe. Kana Mwari ada kuponesa nyika, haaite zviya zvinotaura naApostle T.F. Chiwenga zvenzi hande tinomacha mustreet, oro kuti wanzwa kuti kune vanhu vari kuprotesta, what do you want to be part of that, or you want to call for political action? No,
when God wants to change the soul of the nation, he uses the gospel, one soul at a time. Mwari kana ada kuchinja nyika, ada kuchinja zvokuitika munyika, anoshandisa ivhangeri reruponeso raJesu Kristu. Ndo rinobata mwoyo yevanhu one by one, rikabata iwe robata uyu, robata uyu, robata uyu ari mugovernment, robata uyu, robata uyu, robata uyu. Ndo raanoshandisa. Haashandise maprotest nemadhemo nechii oro kuti munenge muchiita mavhidhiyo muchinyunyuta muchidii. He doesn't do those things. He uses the word of God. Skaiwewe, what is your position? Your position is to pray for your leadership. Mabetsa namatira leadership yenyu, mobva maparidza shoko raMwari. Ndo zvinodiwa naMwari. Hate it or like it, I know you are going to accuse me and crucify me, but that's the same way you crucified Jesus. And the Paulo makatomutuka chaizvo kusvika ati, now that I have told you the truth, have I become your enemy? That is the question that I ask you. Now that I have told you the truth, now that I have told you what God wants, have I now become your enemy?